Ongor gupi. Naya Amai Joyce. Imosho here kuti ndakubvunza kwa waswera pane vana. Chakaipa chipa pa iwe uri we mai vevana. Ko zvekodzero zvapinda papi? Se zvinonzurisara pavana. Asi vana vangu kuswerera nmwiwa. Nmwiwa. Iwe na mai mesi makatandara. Tarira. Vanoona vanoti mutswirudzi usingakone mudurirawo. Baba munini tatenda chaiva chivhindikita uchimuona waimudawo. Nhasi yakunge shikwarapi yomunhondo achadzokera sei kwanyama dzawo. Ya ndaita amai vane pamuromo vachiti wakavapakurira nemutuvi uchidyira yakamonwa nechimukuyu mubedroom vachidya bota remauyu. Nditarise saite semumwana wokuuchikwa na baba vangu variri pachuru chamushure nhasi ndokurovera pamuchinjikwa. Ndatokunyara ndokudzosera kwako kwachikuku. Kuvimbiso dzepakudana pedu tiri seri kwajambwa. Kodze pamuchato uchiperekwa namukuru wambwa. Pasi cheku skweroti yachika uchiruma manyimambwa. Mombe dzangu dzakakumira rushambwa. Zvako zvekuskorodza chushamwari kwako kuti murume ndiye musoro yemba mukadzi ndiye bareta. Uchindiverenga mbabvu kutemba nemuchato nchakupeta. Owana ndakura gadzi guru dai ndakakucheta. Zvako zvekuti uri chihera undiminamira ite tu. Ndisati ndakunwira wempeta. Kumafulau ndimaita chiziso imi. Donzi maruma wokomera sokweni. The orators.